mubereki ndichigezeswa ndiri Mwari. Panaida chokudya ndaita zvokuchema sendisingagone kutaura. Nyamba ndini ndaiti ngakuve nechiedza chichiuya. Ipapapa ndakura ndamurume mukuru nhasi wazoya kuzogogodza kuti utaure neni uchindiona. Vati kuti ndioneke newe ndakazvarwa munyika yako. Vati kwangu kumweya kwandabva kuti uendewo ikoko. Hatigone kuchamba pozi ine kuti ndiuye kwako. Ndakaberekwa nomukadzi. Ndaberekerwe nomukadzi kuti ndionekwe nemeso evanhu vari munyama. Vanoda kubata mupendero wenguva nemupendero uripo. Izvozvo izvi ndakapinda process yese kuti ndive a reality kukingdom yako iwe Nikodhima. Zvino yauri kuda iwewe uri kuda zvekwandakabva kumweya. Process ndo imwe chete, unotakurwa futi. Woita 9 months ameno dzokumweya ikoko. Wakanyarara iwe uchigona hako. Now, the moment yaunozvarwa ikoko, unosikopiwa language yeikoko, nekaitirwo kezvinhu ikoko. Urikubata mushe? Ndaipa example yatete vangu hanzvadzi yangu ini iri kuSwaziland. Yakabereka chimwana ikoko, chisikana chakasimba. Wauya nacho paChristmas. Chaindandama kuburitsa chirungu. Nechimwe chachanga chati kurechi, Shona chagoni, chaitambudzika kutamba nevaning'ina vangu. Chichisvisvina. Neichiwo chidiki chakabata tebhuru so unozochiburitsa anadzii. Kuti uri kudii kona iwe? Vana mbuya ndo vatambura kuti vanzwa kuti mwana ari kudii. Vati mfana uyu muyera soko. Kana tiri kuchivanhu kuno. Muyera soko chacho. Vati nemhaka yekuti kazvarirwa kupi? kuSwaziland. Kagona cheko. Tsumo dzedu kuno kune madimikira zvishande kwaari. Vati ndo kwake chaiko chaiko. Zoreva kuti nyika yawazvarirwa ndo inokupa language yeikoko. Na mubvunzo wangu woti nhai mevarume kana muChina akauya kuZimbabwe anoda kudzidziswa chiChinese here? Kana muri wakumuticha mungatomuticha Shona kuti rinonzi sadza. Munzwa sadhiza. Chekumusha kwake anouya nacho. Ndo patine mubvunzo vafundisi kuti dai vanhu vari panapa vakazvarwa kumweya, tingadai tichivaticha here zvinhu zvemweya? Dai vanhu vari pano vakazvarwa kumweya, tingadai tichikudzidzisai Shona uye nokukufundisai kuti munorireta sei nevamwe kumabasa. Zvemweya zviri izvo zvamunonzwisisa. Chinonzi fiye chisingawanikwe pamuri. Vati tiri kufundisa vanhu kurarama zvinhu zvemweya vasina kuzvarwa ikoko. Ndo pane problem. Kana wazvarwa mumweya, harizi one day unoberekwako. Waberekwako unotanga kutokura uchitoonekwa kuti naye veduwe koinga patone munhu waona kukambaira, waona uyo abata madziro akusumukawo kufamba kudubu kudonha ikokoko aramba akarara anosumuka achidini same applies chero tikatendeuka tikauya kuna Jesu rekedza kutya kuita mistakes. Ndo panonzwa mumwe achiti zvona inini handigoni kuti ndiuye kuna Jesu ndakaipa zvandakaita izvi. Ndinotanga ndaregedza doro, ndoregedza fodya, ndoregedza kuroya, ndouya kuzotendeuka. Zvishandika izvozvo. Unoregedza doro uchiregedzeswa nani? Doro rinoiwa naro uchinwa. Unouya kuzogamuchira Jesu uchiputa. Chapinda mauri ndo chinozokudzivisa. Unorirega pasina chapinda. Uchibatirwa nani?
Ndo zvinosaka munhu anochembera achingoverengera kutendeuka. Ndiri kunzwika here? Na Mweya Mutsvene ane simba rake rinofanira kuti rionekwe muchechi mumwaka watakurarama iko zvino. Vanhu havasisina kunongwa kutizira. Zvipatara izvi zvadhura. Mushonga wacho unoona hakuna. Kana mushonga uriko chiremba ha. Hausisina choice but kutongoya kwa Jesu. Na? Zvino kwa Jesu kwacho kana mauya panapa tinenge chimwe namata nezita Jesu, nezita Jesu, nezita Jesu. Apora asina kupora hana kudi zvake. Nokuti harisi basa redu kesusu. Hatisi vaiva muziva mazuva ndaitanga kukura muzvinhu zvaMwari. Ndati ndikanamata nemunhu opora, ndikanamata neuyu opora, ndonamata nemunhu afa. Mushaiti kuinda. Watungamiri vari panapa vanopupurana neni. Unokanganisika. Unobvunza kuti nhasi amuka zvakadii kunzi pamakangobva pepe akabva sara akanyanya. Ushaiti kuinda. But kana wakuda kukura muzvinhu zvaMwari usatarise zvaramba. Concentrate pane chaita ichocho. Usambokundwa nemadoctors. Vangani vafa vachioperate. But surgery haina kumbovharwa. Unoona mangwana akapfeka futi gauni rake. Akarembedza mhandi yemuhuro. Adzoka futi nesu rakauraya munhu. But wakanamatira rwara akafa wotobhoora moyo. Hatimirire ipapo varume ngatinamatire apora anenge afa ngaafe. Tauya panapa kuzotirenana kuuraya mweya tsvina. Toda kuvhiringidza madhimoni eguta rineri. Hallelujah. Tiri kuda kuona simba raMwari. Iri kutaurwa naJesu panapa inofanira kutanga kuitika zuva ranhasi. Yekuti chinoberekwa nomweya ngachiberekwe nhasi. Ichocho kana chaberekwa ndo chiri kunzi naJesu chinofamba nepachinoda napo. Now, mhepo kana yakufamba hakuna anoiona. But unoona ma-effects ayo. Unoona mashizha kwete mhepo yacho. Unoona guruva kwete mhepo yacho. Unongoona zvainokonzera but iya hauioni. Ndirikunzika zvakanaka. Jesu kana achiti mumwe nomumwe akaberekwa nomweya akadaro. Zviri kunzi naJesu wasvika pareal yekuti kunyangwe navaroya vachaziva kwauri kubva. Kana ukakrosa bhodha havazive kwauri kuenda. Zvoreva kuti madhimoni akurasiswa mabhazi enetwork. Wakuita tunhu twako mweya tsvina isingazvizivi. Varoyi vakavarairwa unokaruka wane imba yako, unoka wane motikari yako. Wane tsika dzemhepo inofamba nepainoda napo. Hakuna anoirongera kwainobva kana kwainoenda. Vana havachagona kufembera kuti uchaenda kupiwa papani. Ndiri kunzwika here nechechi. Ndiri kunzwika here nechechi. Zvikwambo zvatoirasa. Chakaberekwa nemhepo imhepo. Ndakatarisa imwe program so. Ndaona pachizvarwa kamwana kemhofu. Kangozvarwa so. Vachitaura vanoti after 5 minutes. Kangozvarwa. Unoona kakuda so makumbo so. 5 minutes. Why? Nekuti mwanangu kuna kwa wazvarwa kune vavengi. Reketa kuramba wagara pasi. Nyika ina madhimoni. Kungozvarwa ipapo tanga kuzunguza makumbo. Nekuti mapera akamirira. Wezera rako irori. Unaona kana mapera akauya. Kanozobatwa ambotikitira.
akana balance, speed yacho haina order, kana manya nekuruko. Kachingozvarwa kakatoudzwa kuti nyika ina vavengi. Ngatitendeuke chop. My Jesus. Ndirikunzwikira zvakanaka. Mwana wemhofu imhofu. Ukaona nyoka yabereka mwana, haadi kuendeswa kuchikoro kunobhevha senyoka. Tarika mwana kadiki, kungotsika gwenzi unoona shoka kotsi. Kuda kutokoboro zvinoita amai. Takazvarwa kwaine mhepo dzaamai. Chakaberekwa nemweya. Chakaberekwa naMwari, Mwari. Ndirikunzwikira nechechwe. Ndirikunzwikira manherano. Hatina kuya pano kuzokudzidzisa kuita saMwari. Chakaberekwa naMwari, Mwari. Mhepo inofamba nepainoda napo. Uchibva parevival ino, kupfuura kwako pabhodha uine gudzu dzako, unopfuura pose mwana wemhepo. Ndaona demonstration yesimba raMwari nemurume ari papa anonzi Atembwa kumisa ndege ikamirira munhu aenda kunotora visa. Varume ndinzwe zvakanaka. Panapa paroda kuberekwa imwe breed inopidikura system. Ukasvika pakaroyewa unoroyonura, ukasvika panoyera unoyerenura, unobharira mapepa akaiswa ipapo wonyora mitemo yaunoda. Saka muchinzwa Labhani anobvunza Jacob kuti iwe ndaona kuti ndaropafadzwa nemhaka yako, saka ndakupa salary. Taura salary yaunoda, ndaunoiverenga. Taura salary yaunoda ndiko kubhadhara. Jacob anoti kwete salary, asi ndichada zvine makwamba. Zvine makwamba zvacho ndobva zvatorwa naLabhani ndobva avike. Zvikanzi uchine dzimwe pfungwa zvikanzi ndinoda zvine makwamba. Zvacho zvine makwamba hazvipo. Ikambani yawapinda isingape vanhu dzimotokari, but wane power yekutaura zvine makwamba zvisimo mukambani yacho. Wodeclare kuti panapa handibude ndisina dzangu nhatu, handibude ndisina imba yangu kubhorodhewa. Ivo woti hatina motikari dzakadaro, woti ine makwamba yangu inozvarwa. Nekuti kune nyika yemweya inoberekesa nyika yenyama. Zvandinoda chinobuda ipapa. Ndirikunzwikira mechechi. Tiri kuda vana vemhepo manheranhasi vasingadetectwe namadhimoni. Kuve kwako panapa manheranhasi, kana vanga vachikuona patelevhizheni dzokumusha, girazi iro rindorayira kuti ripanyike imo zvino. Uri kudisappear pazvioni manheranhasi. Kana vakatora zita rako vakariisa muhari, vakaikidibira kuti life yako irambe ichingotenderera, takuda kudzikinura zita rako manheranhasi. Akakubereka hana kuti unaiso waigona kutyora vakafa iwe ndofa uchisara. Mwari yakanaka yaakakurongera mwaka uno. Uri mwana wemhepo iwe, unofanira kufamba nepaunoda napo, ugopfeka nepaunoda napo, ugodyawo nepaunoda napo, ugofamba neyaunoda nezita raJesu.
chakaberekwa nomweya mweya. Kana ndakuda mari hove dzinoirutsa handinyimike. Mhuka dzinoita offering kana chakaberekwa nomweya chakuda. Ndirikunzwika zvakanaka here? Ndirikunzwika zvakanaka here manheranhasi? Varume kana chechi yadeveloper in the spirit inotanga kuona zvisingaonekwi. Ndiri pane imwe nzvimbo ndakaona mushumiri achiparidza vhangeri zvokuti tu, but ndakamutarisa ndakaona ruva rake akamharwa riri bheti. Chibheti cheche ndochachakamhara panapa. Iye achiona ruva ukachijamba. Ndikati varume chechi ikabvisirwa maziso emweya. Hatina kwatiri kuenda. Tinopindirwa nenyoka muchechi. Watirega ndikudze varume kana nyoka yapinda mumba. Hatidedze vestarterfords kana pitoffs kuti torongedza masofa kuti takutsvaga kumwe kunogara nonyoka yapinda mumba. Aiwa varume kana nyoka yapinda mumba ukaona tichibuda panze akuzi kutiza musha, toda kunotsvaga danda rake rake. Yati nyoka ngairowe kana yapinda muchechi. Usaregedze muroyi ari mupei. Manheranhasi tinouraya zvidhoma nezita raJesu. Ndasumukira pano kutuma mhepo inopenga mudzimba. Madhimoni anobuda vachinwa tii. Kana maona mweya utsvina wabuda imitakurai muye naye kuno. Tidzinge nyoka yapinda mumusha. Guta reChitungwiza ngarisunungurwe. Ndinokurwira kumweya weshato nezita raJehovha Mwari wangu. Tiri kuda kubereka chemweya chinoti pastor zvinoita. Ndaneta vanondiodza mwoyo. Ndiri kuda anondiudza kuti pastor zvinopfuura pamataura apa. Mangoera madaro bedzi ndakutodzwa mabhakitiriya akutofamba mubhodhi yangu. Kwada kufamba nechechi isingatendi. Zvese unotoda counseling. Ndakuda munhu anoti iwe dhimoni wakapinda mandiri. Nhasi haudzingwe napastor. Nekuti imba yawapinda ndeyangu. Handidzikirwe nyoka nenext door. Ndinokumuridza nezita raJesu. Hakuna chirwere chinodzokera kumanhasi. Ndakamira panapa ndiri kuregedzera mhepo panzvimbo iyi. Pese pakagarwa nedhimoni mubhodhi yako ndiri kusafoketesa zvirwere. In the name of Jesus. Maiwe. Ndiri kumunzwa kuti ari pano. Inoroveka nyoka. Nati inoroveka nyoka. Ngaizive kumba kwayo. Varoyi hatirambidze. Asi royerai kunyika. Muchechi hatidi nyoka. Nezita raJesu. Uchibva pano chidzokera kusangano rako. Uchaenda semwana wemhepo. Tanopiwa meso kunoona zvakavanzika. Nekuti chechi yapindirwa maane masociety avaroyi. Vanopota vachisangana vachibvunzana kuti zvaapapi. Vari kuroyiwa vacho vari dzemba. Ndiri kudzika zvakanaka here? Chandiri kutaura panapa ndakachiona. Ndati kana kuine vanhu vaakuda chechi varoyi. Chii chinokonzera kuti varoyi vakauya panapa vanozivana. Muroyi abva kumusha akapinda muno muChitungwiza. Usiku ihwe vanomuka atoone shamwari. But maKristu haazivane. Why? Nekuti ava vakaberekwa kumweya. Vane mweya iri mavari inovadzidzisa kuoperate in the spirit. Iwe unosvika kuti ndawana shamwari.
vanokuinga kumba kuti asikana ngatibatei mazuva wobatiswa mazuva nomuroyi nemhaka yemeso ausina. Ndine urombo ndaona kofini yenyu usiku fiye yatopinda hausisina ramangwana nemhaka yemuroyi uyu. Ukaverenga bhuku yazvakazarwa anoti nekuti makatendera mukadzi uye kuti aporofite pakati penyu ane mweya wejezebheri haataure zvakanaka pamusoro pako, anongoona tsaona nekufa kwevana nekuurayiwa kwemurume, inongori njodzi after njodzi. Ukaramba uchiiverenga bhaibheri nepa rinozoti pakati pako pane vesinagogi raSatani. Pakatoita sinagogi raSatani rakauya kuchechi kwaMwari. Vanosangana nesu vakomana ngatisangane, varume ngatisangana pakunamata ipapapa ndo pavanokuroyera. Vanokubvunza naye asikana ndimi musina prayer request here ingasomo ndataura vanhu chichi kunetsa kumba kwenyu nyamba vari kuda kunzwa update yekuti taakukurova kusvika papi, nhamo yako yakora kusvika papi. Ivo paunoparura nyaya yako nyamba vari kuziva kuti zviri kutoita. Kwataakuenda varume mukasatendeuka kunoita makofini muchechi nekuti Mwari wakuda kutsvaira chechi yake waneta namarara. Ndiri kunzwika herewe, ndiri kunzwika herewe. Panapa ndiri kutobereka imwe breed yakaoma musoro isinganzwisise. Wakufanira kupiwa hwema unonhuhwidza Satani pakambani kuti pano paita gonye pano ari kutsvagwa pano ndini. Woti varume musanetseke, muri kukanda magudzu mumvura. Ndini Jona akatumwa ini, mhepo iri kutsvaga inini. Woti tora ini itai zvakati nezvakati. Wakunzwisa kuopareta kwaMwari muzvinhu zvemweya. Hatingoyedzerwa kuti amhene Mwari zvaakaronga nhasi. Paunongopatika kuseni unotanga kuleya zvauri kuda mudhei iroro. Mangwana paunomuka kuseni rega kumuka uchitatamuka. Nhasi kwaka kuri kubhohwa uvhura keteni uchingomuka jamba umire. Woti nhasi ndo zuva randapiwa naShe rakatakura minana yangu ndinoida yese ndisati radoka. Nyamba Jesu paaitaura paipai anoti ndichavaka kereke yangu pamusoro peruwaro, masuo, the gates. Why pari kunzi gate? Nekuti mhepo haivharirwe gate, inofamba nepainoda napo. Jesu akuda kuvaka kereke inenge mhepo yekuti hauvharirwe in opportunity. Kana paita mukana ndewako, pakaita basa ramuka ndorako, nezita raJesu. Takakundwa navaroyi. Muroyi anotaura pakambani kuti pana handibvi, mukandidzinga munopera. Kambani igopinda through ma different transformations, kuchiuya technology nemacomputers nemachinery. Iye asina kana qualification anochembera aripo, hakuna anomufaya nekuti vanotya mishonga yake. Gown regraduation, revival ino haiende mahara. Pana auya kuzotenwa pano, wakupiwa nyembe dzemweya, wakutanga kuvheta zvinhu zvemweya, wakugona kupainokura nokuzuma. Uchiona madhimoni ari mune ramangwana revana vako, wogara vadzinga muzuva ranhasi. Wakuminista deliverance kuvana vausati wazvara. Koraba ushakarabasa. Uri mwana wemhepo,
unomira panze mangwana wabva kuno kumba wosikoudza mhepo iri muchadenga kuti panapa ndadeclare kubva nhasi hakuna muroyi anopinda payadhi yangu. Woenda kunorara kana ukanzwa usiku watsikirirwa woziva kuti apinda, iwe usaone mwoyo mangwana buda futi panze woti ndakupamidzazve nhasi hakuna muroyi anopinda yadhi yangu. Chiendako unorara, kana akadzoka futi werekedza kuneta nekuti iye haanete, wodzoka woti ndakudeclare futi, ukadzoka pano munofa nezita raJesu. Paunoramba uchidaro anointing yakudivhelopa. Isati nakutanga nekumona matira vanochidona so. Zvakatanga nealtar call. Tobata musoro hakuna rinobuda. But hatina kuora moyo. Vamwe vakazviita vakati ndinonyara hangu pamberi pevanhu. Isu tikati hatina kuuya kuzonyadziswa naMwari. Ndinonamatira vasingaone. Kana akasaona mangwana ndinonamatira futi. Kana akasaona mangwana ndinonamatira futi. Kusvikira zvaita. Ndatiramba wakatsika kusvikira chikwambo chabvuma kuti uyo agarisike nayo. Ndosaka vakanzwa rimwe dhimoni pamba nezuro raiti zvoni takangwarisa vakafurirana kuuya kuzonamatira pano. Inozvinzwa imba ichagarika pane varume hatina kuuya kuzopa madhimoni notice but with immediate effect. Kana wamhepo there is no boundary. Haurarame nezimdola bets. Uri mwana weforex. Nekuti mhepo haizive bhodha. YeBotswana ndio inopinda South Africa. South Africa ndio inopinda kuSaire. Inofamba nepainoda napo. My God. Unodeclare zvaunoda. Nai. Mai vana baba vakasungwa vari pano. Vana baba vangu vakasungwa. Pauya. Muri kuona mai, ngosimudzera korwei. Ava maya. Ndisi kupera. Ndambotanga ndakaisa mugeni chirefa kuti vakurumbidze. Mai ndo pavaratidza kuti hapana kwamuri kuenda. Kuti ndine munani wandiri kuda right now. Kuti chichanetsa naye mai. Zvikanzi murume akasungwa nemhosva yasina kupara. Ndati tachicha muri kuda zvikanzi ndoda kuti murume adzoke kumba. Ndati ndipei zita rake. Ndobva wandipa zita ndikati murume wenyu akudzoka. Amai akasumudzira roko. Ndati murume wenyu akudzoka. But the problem yenyu ndeyekuti kana murume adzoka pamba hamuzofona zvikanzi munhu waMwari ndinokufonerai. Masikati ndopa zvaitika. Manheru anotaka kuuya wafona zvikanzi murume asvika pamba. Kutenda kwake. Kwete kwa pastor. Kutenda kwa maya. Ndawatarisa kumeso sune kati my God pane gamba romukadzi. Chana chemhepo ichi. Chinoshandika nacho. Holy Spirit help us. Mhepo inofamba nepainoda napo. Zvawataura ndo zvinoitika. Mukristu akahodha chaangohodha ichocho chinototengwa. Inotori mhosva yemakastoma iyoyo. Changohodhwa newe achitenderwa kuora chisina atenga. Nekuti zvaunotaura ndo zvinoitika. Unaboziva vanhu vanorasa kutenda patime yavanoona simba raMwari seizvozvi. Ndakaudza vanhu tiri mushedule. Ndikavaudza ndikati parevival veHebron
mukurumidze kubata time nokuti mukasabata time nogara kunze kwejuraho. Ndakamana vaona kupiwa ndiva. Handina kutaura izvi nemhaka kuti ndiri muenzi. Ndagara ndiri mushumiri wemuno. Vazouya nhasi nokuti zvoita sei. Anointing iyoyo inokakata vanhu nevasingade vachiuya. Ndo same anointing inokakata mari ichiuya mulife yako. Vavengi vako vasingade. My Jesus. My Jesus. Indakazvidhivhena papamweya. Ndakaziva kuti hapana chandinowana panyama chingandikoshere. Mweya wangu wakaondoroka. Ndakatanga kurera spirit yangu. Ndichitsanya. Mai vangu nababa vanozviziva. Vakasvika pakuti naye mwanangu unonyanya kutsanya uri kudei. Ndichiita basa mumunda. Asi mazuva okudya ndowanga amashoma. Izvekuti 2-3 days. Taidhonza. Ndaidya 1 day pamwedzi. Todhonza 4-5 months ndakadaro. Ndichirova. Ndichidhivhena paspirit yangu. Zvaiitika zvikatanga kuitika. Vanhu vakatanga kuona humwe hunhu hunenge humwari pamunhu. Ndiri kunzwika here neyuthi iri panapa. Kudhivhena pamunhu wemweya. Uchimudhivhena pa unotanga kutonzwa kuti pane zvakutoitika. Zvekuroora izvi imwe nyaya izvo. Ndakatozondasvika patime yekuti ndakuda kuroora, handina kumboenda kunoedza. Akandiperekedza ishamwari yangu iri panapa anonzi Kwaramba akamirapo. Ndiye ndakati chiniperekedzawo ndakuda kunotaura mukadzi wangu. Kwete kunopfimba zvokuedza, ndaiziva kuti anointing iri pandiri iri too much. Mwana mudiki uyu haambondirambi. Chandada ndinochiwana. Ndiri kunzwika here nechechi. Hatisisina trial and error. Chawatongoda ichocho. Chinoramba sei. Mwanasikana kana wane anointing palife yako, unotanga kuwedzera value pasangano paunopindira. Usina rwiyo rwaimba, pana anotanga kutokuona. That anointing iyoyo inokonzera kuti chero vakakutora vakakuendesa kumusha vachiti usaroorwe uri kumusha ikokoko. Anointing iri pamusoro pako inokonzera mumwe mukomana kuuya kuzotsvaga nyama yemombe kumusha. Mota yake inofa asvika pedyo nemusha wenyu. Ndo paanotsambuka kuti ndikumbirawo pombi, anawana painewe mwanasikana. Kana wane anointing, nometa wakandwa kumusha, unorohwa newekuharare nekuti uri mwana wemhepo. You will never be deprived in the name of Jesus. Madimona hachagona kukutsikirira. Nekuti ukatsikirirwa wane hunhu hwespring. Spring kana ukaitsikirira so, usafunga kuti waitira utsinye. Paunonyanya kutsika, ndopa uchanyanya kusumudzwa. Ndozvatakaita isu. We work better under pressure. Pazvinonyanya kuoma, ndopa tinodawo ipapo. Mwana wemhepo ari kundinzwa here manherano. Kana usina kuberekwa kumweya, haufa kuona kingdom yaMwari. Naiona vamwe ndaupa matestimony. Ndichifanira kunoparidza mota isina peturu iyo. Ndikavafonera ndikati chitsvaga imwe peturu ikoko, ikapera munzira mugondichingura. Mota yatsvuka ndina adzimai vangu. Iye akapakapo iyo. Ndapinda mumotikari. Geji inobva yasununga kudai.
ndobva ndafonera vanga vari kumba, ndikafonera napastor wangu, my father, baba Chiweshi. Ndikati nai baba, pana mvura here motikari yangu akaisa petrol, nyama maki yacho ndinawo ari mumo, hakuna adira. But ine mhaka yakuti kune basa ririko, mwana wemwepa haamisike, anofamba nepaanoda napo. Ndinonzwika here chechi. The kingdom of God inotanga kuzviratidza. Makarelaxa muri mumba so. Musono mari mweziro light rakapinda mumba tina adzimai vangu. Vakabvunza kuti kwasema chichaitika. Anaona mutaura zvakawanda. Ngati chekai malights ndakabaga here zvanzi akadzima. Nasikati. Tiri vana vemhepo. Unonzwa zvanana? Kupinda muinterview uchigara so vachikutarisa vanofanira kuhuta nekuti vakubvunza Mwari mibvunzo. Unoperekedzwa nengirozi kunowana basa. Mukaibata bedzi ndoiri kusaka ini ndirarame. Kana wakuda promotion haisumudzirwe placard. Mwana wemhepo anomuka na 2 o'clock dzeusiku dzaunoziva kuti bosi akarara. Unokonzera hope kuti iko zvino ndakuda kuti achirota. Saka mukadzi wamambo wakanzwa kutoudza mambo kuti imi murume anonzi Jesu uyu ndandinetseka naye usiku. Unopengera promotion yako mumweya kwete panyama. Nokati promotion panyama sina promotion mumweya. Wamuvhiringidza. Ndo zvinosaka ina ndimbofa ndakafa nenzara. Handishaiwe chekudya. Iwe uchitomborara zvako. Ndinomuka kawarara ndoudza Mwari wangu. Unovhumuka kwayena yeshuga iwe. Zvako ndinozononyima zvakajaidzwa neyavo. Ndinokushungurudza wakarara. Mangwana unouya necheki yangu. Ndonoisa kuakaunti kwangu. Nokuti ndikauya pano ndikati ndipe mari unoti mufundisi uyapinda munyama. Ndinouya kumweya. Chandinoda chese ndinoziva kwandinochiwana. I get in the spirit. Chakaberekwa nomweya mweya. Kana waberekwa nomweya Yesu zvinoitika. Unoona ukabereka Bhaibheri zvakanaka. Unonzwa Moses ndiye nyakumbosunungura vanhu handei Kenani. Iye nyakuiparidza Kenani yacho ndokubva hanzi iwa upindi. Zvikanzi kwira pagomo reNebho, ndo pakakwira pagomo reNebho zvikanzi uri kuiona here Kenani, zvikanzi ndaiona, zvikanzi asi haupindi. Uri kufira pano. One time ndokubva arohwa nesimba raMwari ndobva afa ipapo. Kenani haana kuipinda zvachose. But enda paTransfiguration unosvikaona Elijah naMoses, gomo racho riri muKenani. But ndo nyika yakamborambidzwa. Zvoreva kuti zvese zvaunorambidzwa unozvirambidzwa nokuti uchiri munyama. But kana wamumweya pasina boundary, unoenda nekunorambidzwa kwese, unofamba semhepo. Uri murombo nekuti uri munyama. Kenani inopindika. Iwe tanga wapinda mumweya nezita raJesu. Torafamba mweya. Wakaona here Elisha anonetsa. Akasiyana nevamwe. Vamwe vanongoda bedzi zvibereko. Havadi chinokonzera. Elisha airamba achitevera so ari mudhuze. Nyamba Elijah aitoda kutonzvenga wena munhu waakura naye. But Elisha aiziva kuti ini ndakanga ndine zvekuita ndairima mumunda. Mukandirova nebhachi.
Zvino makuda kuenda nechamakandisisa basa nacho. Mombe ndakauraya ndodzokera kupi? Newe. Arimo apa zvikanzi newe kochenda akazvikanzi tirite zvedu atifambei. Saure nyaya. Kusvika Elijah aona kuti rinodoka ndisina kuenda zvikanzi chikumbira. Zvikanzi double portion. Waya akati double nekuti akamboona Elijah apedza kurutsa moto asachitiza mukadzi anonzi Jezeberi. Akati ukandipa yako yaite ndonetswa neakadzi ndonetswa nemweya weuroyi una double portion. Pese pawakaita kamwe chete nechepamidza kaviri. Baba vangu pamakapfuma kamwe chete pamidza kaviri. Pakapfuma sekuru wako kamwe chete uchapfuma kaviri. Double portion. Zvikanzi uneshoro kuida. Zvikanzi handi ukandiona ndichienda unoiwana. Ndomba usvika pana Jorodhani ndokubva varova mvura. Jorodhani ndomba rakamuka. Ndokubva vapinda nepanyika yakaoma. Uri kuona simba racho pamusoro penature. Havana kukwinya mutirauzi kutsvaga purasitiki woisa zvitupa kuti ngatiswime wocheka mvura. Isu hatifanire kushandurwa mafambiro edu. Iyo mvura ndo ngaibve isu vana vemhepo tidini zvedu tifambe nepatinoda napo. Ndobva vasara pakaoma. Ndobva vari kupinda nepasi pakaoma. Vachiona zvavo madziro emvura. Vana vemhepo vachipfuura. Vakumhiri vari paMount Nebo. Pai pakafira Moses. Ndopakasumukirani Elijah. Anjataura zvakawanda because nawo zvitaura zvimwe makuzviziva. But batai mazuva aya. Elijah achisumuka. Jaketi ndokubva radonha. Nyamba ndocheka chaidiwa naElisha. Anoti ndochakandirova ndiri mumunda ichi. Kana mukachienda chega icho chakakwana ichi. Ndopano nhonga jaketi. Ndokupati Jorodhani uri kupi? Ndopasvika pana Jorodhani. Anoti naJehovha Mwari waElijah. Ndokubva arova mvura. Achirova mvura. Mvura haina kunzwa Elisha, yakanzwa Elijah adzoka. Ndokuda kwejaketi. Uri kuona bonus uwana kudya ndigere wanoinje. Pane dzimwe dzauchakunda dzisinei newe. Dzekuti ukasvika so pasituation inonzwa Jesu wacho. Jesu haana chaanoramirwa nesituation. Mvura inofanira kuvhurika apa. Uri kunzwika ere zvakanaka manherano? Takuda chechi ine zvibhebhedingi. Vafana vanoti toda kuona simba raMwari pasondo. Ndakanamata neimwe shamwari yangu. Adzimai vangu vanoiziva. Vatombotsanangurwa nyaya yacho. Taipinda mumba tonamata 24 hours tirimu. Tombo breaka. Time tinoziva kuti vamwe vari kubasa vaenda palunch tobuda 30 minutes tobva waya todzoka totanga kunamata. Nani stop babhebhera chiverengwa. Tikati takuda kubreaka mutsanyo tati ngatinamate tiropafadze chikafu. Potangwa munamato ipapo kusvika bhinzi dzashisha. Tichiropafadza kuti tidye. Tapinda mune rimwe zuva tichitsvaga simba raMwari. Pane time yatinorangarira yatanga takuti tinoda nesimba raMwari. Taiti tikaona munhu achibva uko taifamba tiri museminarizi tichienda kunonzi kwachigwanyika. Painzi kwachigwanyika mune pakuti chiye zvinezvi. Handitika toona munhu achifamba achibva uko tairangana kuti uyo ndo watiri kuda iwe enda nekoko nene nekoko toda kumupinza nepakati. Hai papfuura. Taita setakabata danda risingaonekwe. Musina kurangana naye zvesvo kuti ndada kunamatira sumudza kutenda taimurangana iye asingazivi haapapfuuri. Chii chiri kuitika? Taberekwa nemweya. Unoenda mudumbu remweya wotanga kunechwa nerukuvhute. Chinodyiwa nemweya ndo chawakudyawo. Inozokwana time tukabuda ipapapo takuda vana amai vanoziva kuti chandakainga panyika hakuzi kuzororwa. Ndo chinhu chakachipa manje pasi pezuva ichocho. Kuberekera murume wako vana hapana nyaya. Mosquito nenhunzi nemapete kuwanda kuberekana. Unoda kuti utsvage rimwe basa riri nani rinopfuura ipapo. Iti kana ndakaroorwa ndakatakura Mwari. Ndoda kudemonstrate kingdom yaMwari kurudzi rwandakaroorwa. Vanofanira kutenda kuti the kingdom is around. Neita mai vekusuka ndiro benzi nekubereka vanhu.
Tikuna vanamai vanoprofita. Vakadzi vanonhonga tsono. Nyoka ikapinda ngainhongwe. Arasika ari kubasa ngaanhongwe. Chechi ngaitsvairwe. Patopinda mumhepo yerevival izvozvo. Something is happening in the spirit. Hallelujah. My Jesus. Kurambwa. Namboti ndinokuda. Uchimuregedza zvapachena. Akachaidzwa munhu. Tomuudza kuti zvinoperera kwakazviita ikoko. Ina handinzwarwo. Kushungurudzwa nomurume mumba. Iwe wakaberekwa nomweya. Mhepo inoroveka. Zuva nezuva, yeye unodzokera kumusha kwako, yeye unodzokera kumusha kwako. Mwana wemhepo haana kuma kumusha, anofamba nepaanoda napo. Unotoudza murume wako kuti handigarire vana, ndogarira iwe pano. Iwe handirambiki. My God. Tunafamba nesimba la Mwari. Zvatinenge tataura ndo zvinoitika. Izvozvi so kana uri usina chinhu muhomwe kana kumba yae blank check. But wapiwa chokunyoresa naMwari chinonzi anointing. Tanga kusaina life yako. Unokonzera zvinhu kuitika. Yes. Zvinoitwa naMwari izvi tinosvika patinodevelop kubva panyama. Ndaise kana baba vangu mari muzuro kuseni pandakamuka marati baba mamuka sei varamba kanyarara. Mamuka sei namba wazondinzwa zvikanzi namuka mamuka. Tambogara mbati jo zvikanzi Ewa uzi mwana wangu iwe. Ndikoinda. Badzi vana vangu vandakabereka ndawaziya. Handina kubereka zvakadai izvi. Pane imwe nguva yakamboitika zvinhu zvakaitika. Saka baba vangu vaizoda kutsanangurira vamwe vanhu vanga varipo kuti mwana wangu ndokubva varamirwa vanzi amutaro unonyepa iwe. Baba vakaburitsa chitupa. Kusvika vaburitsa chitupa tarisai zita mwana wangu. Kuburitsa chitupa kuti mwana nyaya itendwe. Ilaifi rudziyo iyi. Saka unofunga kuti ndakauya muno muchitungwiza kuzongouya panapa ndichingoparidza ndokusiya wakaita zvawakaita izvo. Ndoramba ndichingodzinga madhimoni usingadzike wega. Ndoramba ndichingoporesa urwere ndokungorwara. Sei usingazvibvunze kuti koyenya kunamatira uyu? Sei asingarwari? Achanamatirwawo nani? Pastor ndibatsira kuti nedambudziko seko iyani dambudziko rakachaudzana. Ndoda kuti utsvage life ina pastor iyeye. Kuti pastor munono wakupi. Pamakakonekta. Ndoda kukandawo ipapo. Ndidye pamunodya. Ndinwe pamunonwa. Ndozvandauya kuzoita izvozvo izvo. Ndoda kuburitsa simba raMwari. Mwari rakandipa kuti ndishumire parevival ino. Hatitakura tichidzokera nazvo. Tinosiya ipapo. Rosa takamboenda pane imwe nzvimbo nehama dzangu idzi. Zvikanzi makuenda kana makuda kunoswima tinokupai matauro ekupota muchipukuta zvenyu muchidini. Asi kana mapedza matauro edu munosiya. Ndeye pano. Zvandiri kutaura izvi. Ndine anointing imwe itsva Mwari yakandigadzirira. Yaroda kundipa. Yandiri kushandisa panapa. Ndichaigovera kune vamwe vanhu vari panapa. Why ndiri kudaro zviri muBhaibheri. Samueri anga akatakura gona mombe. But harizi rake ndira David. Mwana komana muprofita anotumwa negona mombe. Enda unozodza Jehu. Ndokubva amhanya akatakura mafuta but haazi ake. Zvinotoda spiritual maturity. Kunzwisa kuti simba randapiwa harizi rangu richauya. Panapa ndangonzi naMwari demonstrate
then ndo deposit ya spirit yako. Uchibva panapa uchizvifambira hako, pane tukunhu tuchatanga kuitika. Vanhu vachatanga kuona ma-effects emhepo. Havaone iwe vanotanga kuona mashizha achibhururuka. Naraboshaka. Uchatanga kukonzera zvinhu kuitika. Wakanyarara zvako. Jesus' name. Ashigone. Nekuti munhu akamira panapa, muri kuona akamira panapa. According to my standards enyika, ndakafoira zvavanotenderana. Meti dzavo ndikavapa mahiyo avaida. But mese imi mauya kuzounganira dofu. Mese imi. Auti utsvage kuti saka chii chakaitika. Uzora kuti nometa wakakundikana kunyika. Nometa wakazvidzika vanhu vakakushora. Ndikagona kudeposita this same anointing mauri. Vanhu vachakutsvagawo iwe. Vanhu vachakuunganirawo iwe. Nezita raJesu. Handina kuya panapa uzosumudza mapendekete angu kuti ndakazoqualifya. No. Ndodza uri kuona uri kuwitnessa nyasha. Pasina nyasha ndikana ndakagarapo uri pano. Wati nyasha. Mwari kana avarangarira ina anorangarira iwe. Haumbofa wakadaro kuyepa. Chakaberekwa nomweya. Chakaberekwa nomweya. Chakaberekwa nomweya. Mweya. Unotaura. Wakadzika. Wazvimirira. Nometa zvingaitika kana wataura zvinotongozoitika. Handichatombofa ndangoira ndangotaura zvinotoitika. Hallelujah. Mhepo inofamba nepainoda napo. My God. This anointing revival iyi yakaprofitwa, yakaonekwa. Tine muranda waMwari akamira panapa uyo. Akaratidzwa zvikuru, akaoneswa zvinhu zvikuru. Pamusoro peinonzi revival. Ndiri kuitika panapa. Revival iyi ndiri kukuudzai kuti haisi kuzopera. Rega kutarisa madates epakalenda, ipo pakalenda iri muspirit. Madates epakalenda achi-expire, pachatanga kuitika zvinhu mudzimba. Nemumachechi. Simba raMwari richifamba. This same anointing. Hazvimboiti. Haumbodzokera kuna mweya wakasiya iyi. Kunyepa. Ndinonamata ndakamira panapa kuti wese pastor atenderwa naMwari kuuya panapa haumbodzokere kunhamo kunyepa. Vanhu vachada kukupa. Vachabhega kuti utore zvinhu zvavo. Nezita raJesu. Hakusi kuda kwaMwari kuti nevhangeri yamina iyoyi varume unofamba netsoka. Mweya yetsvina yakagara munzira dzedu. Kuti Mwari wedu ashorwe. Ukaenda kukanzuro chaiko magreta ese angashaya diesel but ambulance vanofana make sure kuti ine diesel kuitira varwere. But pastor anobatsira vanhu ndiye aite murombo ashaye chekufamba nacho. Chechi chifara. Vana vemhepo vanofana kufamba nepaunoda napo. Ndinokunzwika here nechechi wei. My Jesus. Tinoda simba raMwari. Izvozvi zvinotaura nesu kune mumwe mwana wesangano. Ari kuzviziva asi asipo pano. Hapo. Fungai kuti nedetail rese anozoti tapedza revival unonzwa achiuya nenyaya dzatakarova panapa kuti baba pane nyaya yakati ndibatsira inofamba sei. Can you imagine? Chinondinipisa inini kunoona munhu vanhu vaita sana Pastor Madawa.
munondo wakagadzirwa naMwari wokuparidza. Ona wazogwagwadza nechando wakamira pana. But kune mwana anoita zvokufona ari kumba. Izvo zviri pano so iri kutraiwa foni. Unoita useko wasingapedzi. Tinamatirwe zvedu. Nyamba nyaya iperere ipapo. Pano mwakauya imwe Sunday ndinorandzira muvhangeri. Pane hama yauya apa iri kurwara. Saka anoda kunamatirwa. Ende pamusoro pazvo ane nyaya dzake dzinomira zvakanaka dzinoda dzigadziriswe. Chegona ndidzitaure panapa. Now, kana wakasununguka unosumudza ruoko rwako, kana usina kusununguka handidi kuti ndizenda kumpunyekedza. Ndosa ndichi pamukana iwoyo. Ndobva auya apa ndikati saka udangonamatirwa bedzi vanzi danamatirwa ndikati handikunamatira unofanira kuuya revival. Kanzi wandiri kuenda kure. Ena handina mari. Ndomarapinda moti vanotora mari vanopa mari. Ndati chienda kwari kuenda. Kwakareba zvakaita sei udzoke kurevival nehama ere kana ndiri hama. Ndati udzoke kurevival. So ndibva mandinamatira akati ndikunamatira munana wari kuda uchauona. Zvauri kuda zvikunamatira hapana nyaya. Unoda kuti uve neinformation. Anga akabata madondoro ake so aifamba nemadondoro. Ari panapa. Ari pano uyo. Madondoro ako ari kupi? Nezuro ndopakazoya pamota apa ndikamushaya. Muvhangeri akati ndiye royo. Zvikanzi shuwa pamakaramba uninamatira mairevesa. Zvandazowana zvinokosha. Nyaya isi pachirwere apa. Hapana nyaya. Muspirit. Ndo mauri kunyatsorwara. Izvo zvondiparidza so kune mwana yazodzwa simba raMwari richifamba mari so but haagone kusumuka paakagara. Achinyatsonzwa kuti ndakutopora anomirira altar call. Kuiswa ruoko pamusoro. Anaporesa ruzi ruoko. Dai ruri ruoko rukoisa rwako kandiri unarwo. But vanhu vagarisa munyama. Anonyatsonzwa simba raMwari so but anomirira kuti chisumuka. Ona dana. Pane presence yaMwari yakadai. Ndichiparidza kudai so mhepo iri panapa yakatokora izvozvo. Kuifema kwauri kuita iko kwarangarirwa iwe. Orabosha. My Jesus. Ndikanimirire panapa. Ndoda kungokumbira kuna Ashima neranhasi. Mvura inayi. Robosha. Thank you, Holy Spirit. Jesus. Pane vanhu vaneta nokushungurudzwa. In the name of the Lord. Jesus' name. The anointing of God is going to flow like a river. Jesus, them away in the name of the Lord. Holy Spirit, reign now. In the name of Jesus. In the name of the Lord. In Jesus' name. I release this supernatural anointing. This supernatural anointing. This supernatural anointing. Break every yoke. Break a shakarabosa. In the name of Jesus. Vatuma ngavaburuke uchishumira iwe nezita la Jesu. Cheka Jesu nesunzira ukai. Kana paina anorwara chira chisingagone kufamba sumuka ufambe nezita la Jesu. Nekutaura newe nati sumuka ufambe. Holy Spirit, Jesus, you are all over this place tonight. Ndinoraira madzimona ari mudzimba, mweya china iri mudzimba, masikiro namashari, madzimona anosha
kushungurudza vagari vokuchitungwiza. Nezita raJesu riwiti kwakuenda. Mweya yenyanga ngaiende. Simba rezvidhoma ngaiende. Nezita raJesu. My Jesus. Raposha.